I'm a lady aged 21 years. 4 months ago, I discovered that my boyfriend is another lady. Achangobva kundiramba. So I decided kumutizira because anga amborara neni. Plus the main reason was for this girl akaita kuti ndimutizire. So nyaya yakatonosvika kuvabereki vemukomana. Ndikaenda kunovaona. But my husband haana kumira kudanana this girl. Akatombotsiurwa nanasekuru vake akagadzwa dare kuti amusiye. Asi kutaura kuno nanhasi havasati vatorambana. Ndakatoona machats mufoni maHappy saying she's pregnant and Happy ari kutoronga kumutsvagira pekugara. End of month. Apa anomuposta kuFacebook anoiswa paWallpaper. I'm so stressed guys. Ndaifunga kuti zvandave wife yake achamusiyawo, but zvaramba. Anotozikanwa nehama dzekumba kwavo kuti ariko asi haasati auya mumusha. Please, what should I do? Ndakatotizira ndisina nhumbu. Now yavapo, please guys ndibatsireiwo. Ndoita sei ende Happy anomuda musikana iyeye. Ndodiwo hama.